kana uri muzveri unongochiti panze apa urikazona nyangwe nditori panapa ndakutojera toti panze apa asi nditori panze pa Ana Enzo andika ana Bazuka andika ana ndanani wangu pumacol andika ana Master H andika anani futi Varikufamba Nemabenz Aniti Varikufamba nechini ifichimwichini right. Chigudo kana achinge apedza anditika ndakuda kuchivhurira maartist tererai munzwe ndakuchikuvhurirai kumaminitsi mashoma akuya ndakukuvhurirai kumaartist andauya nawo ndinomwe artist zvakare Chigudo asati ataura ndinomwe artist wandauya naye anonzi King Zesa chingoti King Zesa muchinda uyu chinotinakidza pamuchinda uyu hapana chiridzwa chaasingaridze anorova keyboard anorova bass guitar anorova lead anorova rhythm ore zvekuridza tapedza pakuimba mukomana uyu King Zesa haana voisi raasina kana kuti raasingagone kuimba naro ukamuti imba samutukudza anokurovera ukatirova sajalavha anokurovera ukatimba sajapreza anokurovera nemo chako chaiko taurai mumwe wamunoda ndiani ndiani iye anorova taurai futi mumwe ndiani anorova maafrica discoti taurai ndiani ani alright achakuroverai zvakare tine mukomana watauya naye tunasi mamuona zvakare tine mumwe anonzi Warrior Ting is on demand again ari pastar bright acho kumafinals estar bright iripo saka ndakupa Chigudo 2 minutes dzekutaura onogara pasi then ozoya obva azokuimbirai zvotitira zvakati makadiko uko zita rangu ndofunga makuzoda nyaya ndauya nayo nhasi nyaya yamadrugs inini ndaishandisa madrugs ndaitobhiliva kuti handikwanisi kupinda mustudio kunarekoda track isina mborwa madrugs kune vanoziva isusu maziviro munonyatsotita vezimdhansi vaya handofunga umboyo hwemunawo tikufambirana but ike zvinezvi ndatozodzidza something kubudikidza nethis uniform endinayo nyaya yangu ini mapakira neka mhosva yangu nendereka nimbokudza itoti ndakati rimwe zuva zvangu ndiri pamba ndaishandisa mbanje skank ndaishandisa ngoma adombo indaisarwa zvangu mumwe musi ndakati ndanyatsodhakwa kunyatsokudhakwa chaizvo unyatsoona munhu akadhakwa ndiri pamba mukadzi hapo mukadzi atoinokwaenao ndiri ndega zvangu pane mwana musikana ane 14 years murumona mutemo wemuzimbabwe unotaura kuti mwana kana achinge ane 14 years ijeri andika unoenda kujeri boza ndozvikuitika apa saka tikuona isi Chigudo achisofta mwana ane 14 years achiti iye akura andika but iye asati aita sei asati akura nyangwe wawirirana nemwana ane 14 years nyangwe usinako kumurova ndare irepi tikufambirana chandikukudzira muchanda kukudza hazvisi normal kuti nini ndinongomuka pamba makuseni ndobva ndati nditauka kuzokudza mhosva yangu zvinomeka sense bozi kusungwa ndakutaura here kusungwa chibharanzi number 1 andika kungonzi wakasungwa chete kungosungwa chete uya kunzira zvinotaura but inini nhasi ndakamira pamberi penyu
ndikuudze mhosva yangu kuti iwe uite sei. Usazozviita usazoya mujeri sana Chigudo handiti. Vamwe wana Chigudo padzavo right panze pachera ndo pana patitori andimuona kuti matauriro chaiwo akutochingadzi panzapa neyo ndiri mujeri kana uri mujeri unongochiti panzapa urikatsoona nyangwe nditori panapa ndakutojera toti panze apa asi nditori panze pa saka tinoti pamuri imimi papa panze ndo pamura ana Enzo andika ana Bazuka andika ana ndanani wangu pumacol andika ana Master H andika anani futi Varikufamba Nemabenz anditi varikufamba nechini isi tirimujeri achimeke sense atimunyatsozvona but chitarisai ndakabva ndatonga 14 years 14 years chigara chii musana yane 14 years ati akatisungisa wayandika ndakabva ndanziwo 14 years saifungoti 14 years vandozvarwa mwana akakura akatosvika pazero rako munatsozvona saka madrugs akaita sei ndinoti ndakati say no to drugs vanobva kuti taurai Makudo handite say no to drugs iwe say no taurai Makudo nyaya yakakosha zvimwe zvese tingaita hedu andika but nyaya yakakosha ndekusiya chii madrugs akashanda madrugs anokudzisira kumashure andika madrugs anototi iwo usazodzidze sekudzidza kwari kuita izvezvi bcause wakapfeka this uniform yawakapfeka iyi ukatanga kushandisa madrugs wakutokanganwa nyangwe zvechikoro ukatanga kushandisa madrugs watondurira nyangwe pamba paunogara navabereki wako urikazozvisa saka tisiye madrugs tienderere mberi nechikoro tienderere mberi nelife tisazosare kumashure sezvakangoitawo Chigudo izvozvi izvesu vandimuona maongoma munanadhora kam kana zigi racho nainantoriziwo yanga ichitaurwa yaya sofa ndane 5 years point 5 years point ndiri mujeri urikazozvisa ukaona homwe yangu yakafuta usafunga kuti ifoni ka ibhaibheri urikazozvisa urikuzvionera iwe unoda kugara life yakadaro upenyu hwakadaro uriko hwekurara 24 hours unoda 24 hours unongwarara nenguva chimbochi chimondodzo wavo 24 hours unongwarara nenguva na 12 o'clock mamunzwa hazi ngonyimbo zvake hauzorara kuna 12 andi unorarawo na 3 andi kusvika mangwana na 8 andi sike unoda izvo saka usazozviite. Thank you very much. Rega tidaiso mukomana enda kukunedzera izvezvi panapa anozvikizesa akatanga kuita magitare paakapinda mukati matorongo dati ambokuroerai zviviri zvaanoita obva akuitirai nemavoisi iya yandambokutaurirai kizesa over to you. Kizesa vanyasokuitirai zvidobidobi nezvidaudawu zvavanorowa takaborova kumfakozi fata vakajabva vakasvikapa vanorowa vambokuroverai.
2000 inganguva yatofamba ndanyora nziyo yerudo izere mubvunzo nziyo yerudo mubvunzo yacho inoda mhinduro nziyo yerudo mhinduro dzacho mindiro chaidzo mamaka unogona kudzidzisa vana vangu runyamai here hauzombovenga mai vangu kana hama dzangu here unogona kudzidzisa vana vangu runyamai here hauzombovenga mai vangu kana hama hanonzi hemi halatu ndaingomunzirawo paredio hanonzi hemi alatia Abilikata bamba, baby follow me, oh yes. Ndiye babane kubvunzurudza kungodawo kuziva idi zvirimo zvizere mumagwaro kuti takasikwa naishe indi takafanana naye asi Lucifer haana kusika here vakafanana nayevo nekuti kune vamwe vane mwoyo mikukutu kudarika timoyo zemukati waherute vari kutonda musoro zaone kusekerera kuti ndizvimwe vanokufarira apo semwa kuzikuseka kuburisa meno kuda kutoruma zvekubvambura zvekusvika pabvupa ende vakandibaya vanodzimba moyo ende kuti Dhavhidha ifa aumbopatonga mufunge avazive ndakasarudzwa ndakazorwa mafuta musoro ibabaye manu uripo here mafanzi uripo here chingwe takarushambishana tidownloade Zikwere mafazi. Matoro wachani. Right. Nyari kama badenda eso. Ndikuita kunzwa tumakuwa. Pale muna runza rupisa padza. Hanzi holy ten. Zvirikuitika ndezvekuti holy ten. Itai tifambidzane zvakanaka. Holy 10 wandiri kungonzwa. Ini ndakasunga was 2010 handiti. Zvaitika ndezvekuti panga tiri bhazi rataya naro iri papa chiri wireless. Saka pane kanga ndichitonzwa richitombobvunza ngo muchinziyo ndo Holy 10 anga achitaurwa hanzi wawangaanzi dhirira asaite sei chichi. Ndakanzwa mubhazi but ndangoona pandanzwa pacho kuti ndibwe titesere mafanzi ukamuka usaskipa prayer mvura yakasviba usachera aivo usadaidzira rufu handina zimwe zichema kwamuri kumambo itaidiraira asaina mimi handina zichema kwamuri kumambo itaidiraira asaina mimi ndo pandanzwa zvaranhasi chakupedzira kanakazozoka right regai titi mbichanike dingindira rati kufamba naro andika indaro wasungura rege gospel conscious zimdanzo ndiyasanda mboro wangu but musambo wese ndara sei ndorova handika mambodzwa ndakadzidzira zvine zvimujeki apa yanyaya kungoti tikungorefresha brain handiti chingovaraidzana nekuimba but nyaya tainga ndofunga mangoinzwa kuti ndechi ndeyemadrugs handika unozva ukanzwa voice rangu ndichitaura soka kana dhoo rakavharwa ndiri mumba unogona kufunga kuti ameno murume mhando imwe ziri kunzwisika voice rangu ndotoivhunduka bhozi ranyanya kukurisa nebhodhi yangu hazvienderana but pakuimba ndochinja ade kana ndichinga kasvika pano pachikoro
cheakadhemi mufungati nakuuya kutamba isu tauya nedzidziso vanadzidzai muzive upenyu hwemangwana kubata dombo sandi kubata dombo rashiri riguka rinorehwa nevanhuka kusuta mutoriro unodzimaidzwa pfungwa kusuta mbanje unoguma wave mboko kunwa doro rinovhiringidza pfungwa vana dai muri vamwe mambodzidzavo muzive upenyu hwemangwana imika vabereki venyu vachema-chema mari dzechikoro iyi mufunga dzakarema idzi asi imimi vana dai muri vamwe mafunga mushe teererai maticha yenyu avakai dzidziso yatauya nayo nhasi vana ibatisisei yakakosha kwatabva uko kure kure sandinyore kufamba-famba zvamunoita imi muchibuda apa mutafamba zvenyu muri mega isi pedu kwatinofamba ivava tisiye imi munofamba chero pamunodira isu kuti tifambe tiri tega pasina ivava hazvibude. Aiwa tinotenda zvikuru vanonzi King Zesa handitika moto muzhinji havana kumira zvakanaka zvititire zvakanaka makey holders ndichinawo ndiri kuona vanhu vamwari makadi henyu vanhu vamwari imi mtu svika henyu kuno musangane nesu kuno uya henyu vanhu vamwari vamberere maoko vasanyare zvinotera over to you. Kufamba nezvinyowani yamunoziva neimimi yamunoziva pamushandeko ivi saladi ndiyatichapesera ndika dorobito dorobito ona zvimoko zvichiwaina mageto dorobito chitororo enzwayo parinobisa ndekuvedzera moto dorobito chitororo enzwayo parinobisa ndekuvedzera magete dorobito chitororo enzwayo parinobisa ndekuvedzera moto dorobito chitororo enzwayo parinobisa ndekuvedzera magete dorobito chitororo chingoti bata vako vangwanopenga dorobito chitororo enzwayo bana vangwanorwara dorobito chitororo chingoti bata vako vangwanopenga dorobito chitororo enzwayo bana vangwanorwara ashetawe. Alright. Tamborwa zvemadrugs andika ichi chinonzi ndiani andika ai chigolo chehomo ndiani ndiani uyo ndiani uyo ndiani ari kurova dombo asi anogara kudombo uyu tomutema nematombo wakutoda sadombo ukarova mbanje wakukanganwa iwe unokanganwa iwe wakukanganwa iwewe uri kukanganwa ukasha
ukashandisa madrugs wakukanganwa, cheupenyu wako unokanganwa, ukashandisa dombo unokanganwa, nyangwe zvechikoro unokanganwa, ndiani, ai, ndiani, andechese, ndiani, ai, ndiani, ai, ari kurova dombo, asi anogara kudombo, uyu tomutema nematombo, uyu akutoda sadombo, ai. Okay. Right. Penonofarra malavas. Malavas. Tambopinda pa malavas. Anonidi tetimuri tsime, rinoshamira mutsimere nyote. I can't sleep without you, babe. I really love you, babe. I can't sleep without you, babe. I really love you, babe. I don't need to do more to I can't sleep without you. I really love you. I can't sleep without you. I really love you. Mama, uyu ndiye murora. Waniri kuda kunotora. Mama, uyu ndiye murora. Waniri kuda kunobvisira rugora. Baby, ndiye murora. Waniri kuda kunotora. Mama, uyu ndiye murora. Waniri kuda kunobvisira rugora. Anonibata writing. Kana ndina ndinofira writing. Cheno zvangu zviri right. Anoda kumutora atotanga fight. Chewiti chiri neti. Chinokwanisa nyangwe kurarira mapoti. Atimoseka iwe. Okay. Pana jamasera. Jamasa aribo. Anogona kuimba sa jamasa ndo. We I told him that. Chigudo Joham Madoko and Chipanchane. Dirimusala Jamai and Jimugorani Zoboraka Saladava, Chigudo Joham, Chiripoches and the
tinotenda Mwari zvikuru. Vangani vanoti zuva ranhasi vabatsirika, ndimboona vanoti nhasi tahelpika, tabatsirika. Mwari akuitirei zvakanaka. Muzita raJesu. Amen. Now, tine masongo edu mairi ari kupisa. Tererai. Tine masongo edu ekwaya ari kupisa. Yekutanga twazi tikuroverei inonzi zvavanoita, inodzidzisa pamusoro pezvemadrugs. Handitika kobva kwazoita yatichakuroverai, then we call it a day inonzi yowe. Chingoti yowe. Aiwa chingotarisa umatudze newe chingoti yowe. Saka vakomana, Divine Touch, uye henyu tirovere zvidzidzire zvakanaka. Hamsi kuona
makumbo iri yowe mwe wachibata manzai iri yowe mwe wachibata siso matire want to thank you very much for supporting us. Chinchinozi drug chinhu chakashata. Chinchinouraya upenyu. Tadzidza nditi? Zvakangonaka kuti unzwe kune vakambopinda navo. Kuti zvinhu zvakashatirei. Handiti ka? Kune zvimwe zvinhu zviri kuitika munyika medu zvekuti zvinozokukanganisa pamberi apo, kunyanyanyanya kana wakuda kusenza kuhurumende, kunyanyanyanya kana wakuda kushanda mabasa anenge edu aya. Handiti ka? Zvinokulimita pakuti vanenge vakuti hatidi munhu ane criminal record. Handiti ka? Uye kana wakupinda basa unonzi uya uzotorwa mamedicals kuti uya ne-x-ray. Kana uchishuta madrugs mapapa anenge aita sei? Anenge aora, unongodzwa kuti wafeila. Mai vokopota kumba kunenge kune corruption dziri kuitika. Mwana wangu inini akasimba, haana kana chirwere chaanacho. Izvo pane zvinhu zvaonekwa, mai nababa havasi kuziva kuti vana kutora madrugs. Murikuzviona? Zvokukanganisira upenyu. Handiti? Saka nyika inovakwa nevanhu vari physically and mentally fit. Handiti ka? Regedzai ndimbodedza tina officer vatinavo vari muDepartment Republic Relations. Ndoda kuvapa nguva diki vane mashoko avada kungoshiya nesu tisati taenda. Correctional officer grade 1 Mushati tivafanira. Wow, let's say wow. Wow. Thank you, Pamsoro Principal. Allow me to write on the protocols that has already been observed.
Inini ndinoitwa correctional officer grade 1 Mushati. Ndinoshanda mudepartment republic relations paHarare metropolitan province kuZimbabwe prisons and correctional service. Ndamirira pano kuti ndipe rudzidziso kuti who is eligible to join Zimbabwe prisons and correctional services. Anditi tese tine mabasa atinoda kuzopinda nditi maybe if I can get 1 or 2 tichimbonzwa kuti munoda kuita mabasa api pamwe ariko ku ZPCS. Anyone? Yes. Lawyer? Yes. Mechanical engineer? Aircraft engineer? Ladies? Housewife? It's okay. Uchipinda mu discussion yedu, you are going to realize kuti mabasa amishen wapanapa tinao ku Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Zimbabwe Prisons and Correctional Service pays allegiance to the head of state and government, the Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, who is the president. We fall under the Ministry of Justice, Legal and Parliamentary Affairs, which is headed by Honorable Minister Ziyambi Sezhambotauro. Our Commissioner General is Dr. MC Chiobvu. He is deputized by 4 deputy commissioner generals. There are 2 females and 2 males. Takabalance agenda yedu tichikwira nemaranks edu we leave no one behind. Says zvinogara zvichitaurwa naHis Excellency kuti building the nation step by step, leaving no one and no place behind. Saka vakadzi varimowo mukusimudzirwa muservice medu. Recruitment criteria yedu yakamira seizvi. Who is eligible to join ZPCS? Number 1, you have to be a Zimbabwean by origin or by birth. You have to be between the ages of 18 to 30 with no criminal record. You are supposed to be physically and mentally fit. That is, you have to go through a medical examination and also a drug test. Mazono kwa drug test because we say zero tolerance to drugs and substance abuse to Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Uno join us say Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Let me say ZPCS. Tino flight an advert in our newspapers, Musande Mail, Herald, paRadio, panoshedzerwa zvakare kuti taakutora ku ZPCS. Uka apply ku ZPCS, ukapindurwa, unopiwa inonzi invitation to come for recruitment exercise. Recruitment exercise kwedu kunodiwa munhu ane 18 years zvandambotaura, 18 years to 30 years. A holder of 5 O-levels including English. Unofana zvakare uri medically fit and uri fit to complete a race of 5 kilometers within a stipulated time, which means unofana ku complete that race netime inenge yakatarwa kuti uipedze. Unofanira zvakare kupinda a board interview yaunenge wakagara uchibvunzwa mubvunzo. You are supposed to write an aptitude test. You are also supposed to go under a medical examination. Let's say we are very successful in all this. Unozotumirwa tsamba inokurequire kuti unge uchinoita go through a training of 6 months
uri ku-training depot yaunenge waudzwa kuti uri kuenda kutraining depot yakati. As of now tane matraining depot akasiyana-siyana akawanda, but unonoita 6 months training. 6 months training yako unenge uchidzidziswa weapon handling and prison administration, kuti kujere kunoshandwa sei. Our mandate is to incarcerate, rehabilitate and reintegrate offenders. Saka iwewe ndo anenge ari main duties ako iwayo. After completion of training, of 6 months training, you are posted to various correctional facilities in Zimbabwe. Ma-correctional facilities edu ndo majera tikutaura nogona kutumirwa kune any jere kuti unoshandira ikoko. Kana uchinge wapedza 2 years of probation, unoita inonzi re-engagement muservice yekuti vanotarisa zvakare kuti wakakodzera here kuti unge uchienderera mberi kushanda uri within ZPCS. Zvazvinoreva ndezvekuti ukaonekwa kuti unhu hwako, discipline yako, and the way you conduct yourself haina kufanira kunge uri muorganization yakaita seZPCS, immediately unobva waitwa let go of. Saka unofanira kuchengetedza basa rako, and chingwe chinhu chezvinhu zvinoita kuti munhu atadze kuenderera mberi neservice inyaya yemadrugs zvakare. Kana uchinge wapasa this, ndakuda kutaura anonzi ma-employment benefits. Ndezvipi zvakanakira kujoina ZPCS? ZPCS inokupa mukana wekuti kana uchinge wajoina unowana a good remuneration. Salary yedu yakanaka inotitendera kuti tislayewo, titenge maBrazilian, tikwanisewo kufamba nemota, tikwanisewo kuendesa vana vedu kuzvikoro zvakanaka. So it's good to join ZPCS. Unopiwa zvakare free uniform. Mauniform yedu vakachena nesaka vakapfekedzwa neZPCS. Unowana free accommodation, free transport to and from work. Unowana free healthcare services, which means ukarwara unokwanisa kurapwa pachena iwe nemhuri yako. Even your extended family can benefit through ZPCS. Une mukana zvakare wekuti kana ukange washanda nesimba for 4 years unowana inonzi sponsored study leave. That means you can further your studies. Unogona kuita masters, unogona kuita degree program, unogona kuti joina une 18 years but azvirewo kuti wagumira ipapo. There is a chance yekuti you can go further. You can be a doctor, you can be an architecture. Vanodiwa vanhu ivavo muservice medu. Saka une mukana wekusponswa kuti unodzidza zvaunoda kudzidza zvinobatsiridza muservice yedu. Unokwanisa kuenda futi on self-sponsored study leave. Unozvitenderwa kuti uzvidzidzise kusvika paunoda. At the same time, ukashandisisisa nesimba, you rise through the ranks kusvika wasvikawo kune mashefu yedu and get more benefits dzekuti ukasvikawo kune imwe rank yekuti unokwanisa kungoti uchitopinda muofisi unotopiwa nemakiyi emota. Handizvo waukwanisa kushandawo zvakasunungukawo nekunge wadzidza kana kuti washanda zvakanaka ukaonekwa kuti wakakodzera kuti upiwe a post. At the same time unokwanisa kuwana inonzi rebate. It's not longer a new kid on the block. Rebate of duty on imported vehicles. Kana washanda 10 years of service, wakukwanisa kuti pane zvaunenge uchida kutengawo zvakaita semota unobvisirwawo duty nehurumende nekuti wasave. Handiti ndizvo. Regai nditaure about a section yatinayo inonzi technical section, whereby one can join ZPCS achibva panze adzidza chikoro chinoita kuti atenderwe kupinda muservice medu achishanda basa rakanangana nechikoro chake. Ndikutaura zvakaita sehealthcare services,
medical professionals tinawo kujeri vanongouya vari doctors, nurses. You apply through the same channel iyoyo. Adverts edu anongobuda pa TV, pa radio, newspaper, or you can follow our Facebook page. Unowana futi adverts edu kuti tirikutora, tirikudawo nurses, tirikudawo doctors. We want artisans, tirikuda plumber, engineers, we want electricians. Variko vanhu social workers. Unokwanisa kujoina ZPCS as a social work wadzidza zvine benefits akangofanana kana kuti anonowedzera ekujoina under general duty section yandatanga kutaura nezvayo. You will be required as well kana wajoina our service as a under technical section kuti uende ku training of not less than 3 months. Uchitrainwa kuti uzive zvizhinji pamusoro peservice yawajoina. Familiarization kuti sezvambotaurwa nasei kuti it's a paramilitary organization. Iwewe ukauya uri a civilian unofanira kunge une ruzivo rwekuti unorarama sei, how do you coexist inmates, officers in a paramilitary organization. And tiri ku ZPCS tine yatinoti human capital management and development and training. Tine trainings anoitwa ekuti you might be posted kunze kwenyika abroad kunoshandira ikoko uchiita zvakafanana nana peacekeeping, kuenda kunochengetedza runyararo kune dzimwe nyika. Zvinove zvinhu zvakanaka zvekuti unokwanisa kuzvisimudzira and to advance pamwe chete uchisimudzira our ZPCS brand. Unokwanisa zvakare kuno advance uchiita mamwe military trainings aunokwanisa kuita uri muZimbabwe Prisons and Correctional Service. Tine pension benefits ekuti ukaseva for 20 years unokwanisa kupiwa a lump sum yemari yakawanda yekungotendwa for good service. Muomberere maoko good service 20 years lump sum. Pane zvizhinji zvandingada kuti nditsanangure, but because of our time vanoda kujoina Zimbabwe Prisons and Correctional Service ndokukurudzirai kuti kana mchinge makwanisa 18 years mapasa subjects anorequire 5 O-level subjects including English with a clean medical record musina a criminal record. Follow our Facebook page. I know kuti mune phone. Follow our Facebook page there. Muzive zvizhinji about prisons and correctional service. Tina kuti muye muzonzwa kuti takaita mhosva dzei. Handitika renki dzababa vakagarapo dzinotyisa. Handiti vanosalutwa pese pavanenge vachifamba mukaona vangopinda muprisons chero masoja chero panenge vachikuti handitika asi vasiya basa rakakosha ravanga vachifanira kuita kuuya kuti imimi muzodzidza about drugs. Kureva kuti what we are going to discuss this afternoon is serious. Handiti hatibude mjere zvekumhanya ende kuti tobuda zvinenge zvabva kuna CG vadzifambira ivava. Saka ndoda kuti mumwe nemumwe abude munomu ane chaakabata chaadzidza. I want to say to you this morning, it's very easy to lose your reputation, yet it's very difficult to rebuild it. Handitika, if you do not set your standards, someone else will set them for you. Handitika. Now, tikatarisa nyaya ya Joseph mu Bible, he was a principled man. Paka attemptwa kumbunyikidzwa nemukadzi wa Potiphar kuti vaeve nafe. But because it was not within his he had the capacity, the ability, the looks to have an affair nemukadzi uyu handiti. But because he was principled, he said no akatiza.
Now I want to talk about the power of association. The company that you keep has a lot of influence mukati meupenyu hwako. Handiti shamwari inogona kukuchinjira upenyu hwako, inogona kuuvaka, inogona kuuputsa. Handiti zvamunoswera muchiita zvinogona kudestroya upenyu hwako. Choose your friends very wisely. Ndati choose your friends very wisely. Handiti zvandikutaura izvi munogona kuti 3 kana 4 shamwari dzotokisa pakona wakapusa iwewo, wazvinzwa iwewo wakapusa, uyatite madrugs, ono yari kutoita, uyu ari kutotora, wotozoti but vese vari 4 inini ndindakanyanya kungwara. Before you know it wapinda munyaya dzemadrugs. Saka it's very important kuti ukaona wasangana nemasituations akadaro, say no. Handiti if it means you go and report, go and do that, because upenyu hwako hunokanganisika. Manzwa vasikana vachitaura panapa nevakomana, once wangove necriminal record zvadhakwa. Handiti I'm a degreed person. Handiti but already zvadhakwa because I have a criminal record. Kuti ndinotsvaga basa hakuna institution inotora munhu ane criminal record. Muri kupabatisisa. Ndoda kutaura nyaya yekuti I know kuti pane ma-reasons ari kuisa kuti vana vashandise ma-drugs. Mamwe ma-reasons ari kuti vana vashandise ma-drugs, one, the simple one is peer pressure. Number 2, iri kuisa kuti vashandise ma-drugs, handitika inyaya ye-abuse. Vana vari kuabuswa, pane maybe vari kufesawo abuse mudzimba, maybe physically kana kuti sexually. Handiti and kuti utaure vamwe vanhu vacho vanenge vari vanhu vepedyo, unenge uchitya ushaya kuti ndoita sei, let me find solace muma-drugs. Handitika but you know what, when you wake up in the morning, that abuser anenge achingoripo. Handitika problem yako inenge ichingoripo. You cannot find a solution nekushandisa ma-drugs. Saka kana uchisangana nematambudziko akafanana newayo, ariko ma-departments kumapurisa vakafanana ne-victim friendly unit, approach them. Indasangana nedambudziko, pane kuti utsvage solution kubva mukati mema-drugs. Ma-parents ndoda kuti pana atinoti pana ndiri kuchikoro ndakazowana mukana wekuita ECD ndiri kujere nezo. Handitika pane the 3 W's that I chitaura about child care. Handiti know where your child is, what your child is doing, and who is with your child. Zvino 3 izvozvo zvakakosha nokuti imimi ndimi munoumba mwana. Handiti kana chitaura about child care or child protection, tiri kuona kuchengetedzwa kwevana nokuti vakakosha, tine zvakanaka zvatiri kutarisira mavari in the near future. Saka imimi ndimi mune basa guru rekuona kuti mwana wangu ari kuitei, ari kuswera nani, ari kutamba nani. Pane vana musikana ataura anesu, vana vari kuuya kujere vanonyangadza. Anoswera achita pace up and down. I love demonstrating and I will do it. Handitika aninga urikufambei, urikuitei. Handiti anenge ari high on drugs. Ukamona amount yesadza raanodya, munodya muri 10 imimi kawani. Handiti vanoita anonzi hallucinations. Handiti because ma-drugs ari kuva-affecta mentally, handiti physically, pautano hwavo, zvese izvozvo ma-drugs ari kuaffecta. Reasoning capacity chaiyo unogona kutomutaudza zvakanaka kuti iwe siya zvauri kuita, ndotaura kuti ndokurova uri kuzvinzwa, ndinokurova ndinyare wazvinzwa. But what's wrong with this child? Handitika saka reasoning capacity yemwana iyeye inenge yatokanganisika zvachose. I'll give you one example. Mwese taive pachechi, tiri kutonamata pachechi, kamwe kamusikana kabva kauya asora, I can't name, handikwanisa kutaura zita rake hazvitendeka. Ndobva auya akati, Mwari, muri Mwari vasinganyadzise, muri Mwari vasingapfeke ma-bump shots, muri Mwari vasingadye poko, muri Mwari vanodya chicken. And munhu wese akuvhura mazisa kunamata. Samukunoti iye anenge asingakuonei, anenge achitoona zvimwe zvinhu. Handiti zvafanana nemukomana ataura kuti munhu anoenda agonoba TV yaari yamuri kuona, because
because imimi mese haasi kuita sei haasi kukuonai. Saka tiri kuti madrugs anodestroya upenyu hwako, utano hwako. Handiti hauchakwanisi nyangwe kuroorwa. Handiti wakutodevelopa futi mamedical challenges, mahealth challenges mukati mesystem yako, because vamwe vari kuti kana vave hai vachisandisa madrugs akaita seheroin kana kuti cocaine, vakatora string vakatora ropa, handiti inenge ichirimo inogara musystem for a long time, vobva vatora ropa riya onosvika ozvibaya, handiti bhozi kuti atrai kuita hai nokuti anenge achoboka asisina mari yekuita sei yekutenga madrugs. Muropa imomo mazanotoziva kuti munowanikwa zvirwere zvakawanda, handitika ndomuchinobatira zvirwere zvakaita sei zvakawanda. Saka tiri kuti vana vangu hatina kuuya kuzotamba, tauya kuzokuudzai kuti take this seriously. Kana mazvona zviri kuitika, you have teachers here, speak to them. Handitika mutoro dzedu denda iri ratikonzeresa tibatsirewo. Let's work together as a team and in harmony to try and curb the usage yemadrugs. Mwari akomborere akuitire zvakanaka. Tinotenda Mwari zvikuru nekubatsirika kwatiri kuita. Kana wabatsirika chingosimudza maoko ako timboona. Anoti ranhasi ndadzidza. Thank you very much. Regai ndikudedzere mukomana wane wekupedzisira auye panapa azotaura testimony yake. Mukomana uyu achipinda mukati mejeri akatopinda ane zvimwe zvaaita panze. Aive muimbi mukuru panze uye achiteererwa navanhu vakawanda kwazvo. Une nyika dzakawanda dzaakanoimba. Handitika uchinzi zvekuimba imba izvi zvagara zviri maari. Tatimona pachivhitivhiti mazuva apera ari muCape Town achiburuka ndege. Handitika achiratidza kuti zvinhu zvake zvanga zvakabhalansa, zvinhu zvake zvanga zvakabhadhara, asi nenhau yemadrugs tinaye mujeri, tinaye